Maoko Ndiwa nani? Takuzokuona imbuya. Manje munokareti kusina nenzvimbo yokugara. Aiwa sate wari Gogo. Tikagara padivini pacha. Makadiko. Ko munogwa moga wani. Wakuti pape kugara rembuya. Atugwa makagara pasi wani. Nabasa imuri pasi wani. Ko maveserwa moto nani? Moto ni babake. Babake. Vanogara next door. Ko muri kugara mega sei? Ndogara nani muchinditiza. Makatizwa nani mbuya? Vana. Handi zvaita sei? Handizivi vo. Samovata muno? Kumachira aripisa? Mutotsvaka. Mogozondiri wenyu seizvi? Ndowakuti ndiwangu. Munhu akabereka mutumbu kare kamwe. Saka ndonzani mbuya? Vafutumara. Ndonzani. Ini ndinonzani? Ini ndinonzani? Pekiseki. Pekiseki? Nomekeresi. Nometresi? Nomekeresi. Mekeresi. Zvaitika? Shorevei? Pekesi tiripo tove mashure takabatana. Tizozo vana. Ndiyaziphilela mangazana. Siyaphila Gogo wena unjani? Uphila kanjani la? Njani kuphela ungaboni. Tawazalwa nini? Umuyinephi mbuya? Ndoda kubona Dumi. Dumi ubani? Ndamuona hapa ndoda kuda nditsvagire mbuzi mani. Mana kancane Gogo. Asodumisane ndo ngibone lapha. Akuna dumisani la Gogo. Yebo. Mana kancane. Imbuzi zakho zingaphi? Imbuzi sikhona. Umagodla ungaphi kade wothenga incwadi abathi endlizile bathi yadubeka ukubila lokho ngikade kwezumagodla. Okubila khona okubila namsokuvulile sokubila kimi ndofuna ukuthi kuphathi sizambulala. Yesu. Ichivhara iyi. Ndakavarwa kubisa zvose mavere emari machena. Chivhara iyi. Ndakazurira vanhu vanodini. Vanoyenga. Handinziro here mwana. Chindai munogara pa? Zvaiti zvakwana mbuya. Handei mumba. Chandei mumba. Handei tinogara chigara ipasi. Hamuna chekufuka Gogo. Handina simba zvikuru. Kwamubve? Hamuna simba? Ndakarisa kutambura. Ndachiona Gogo. Ng'ombe dzakazara kotso. Ndachiona kuti baba nedanga shuwa. Nemwonde. Zvakaenda nemakomana. Vechienda kwekutamba. Wakatama kusirei pano nhai vanava? Vakati kukutora kuenda nemi? Vanditoendidzvei nati ndakagariswa nejere iya matsoko. Ndiri pajere ipapo. Kana wonichindora kana pasi pabangirenda. Handita ndava nadzo ndokuti ndanifamba chero. Nhasi ndofarira vijana vokuti wasvika kumapolice station kuti zvipere zvejere. Mangwana ndiva ndiri vanhu ndichiona. Vatizokuona tanga zviri sei kuzasi mukati mugokwe pasi penyika. Saka kunogumwa nani ndina maishoni joyi ndiyandiperekedza kuuya kunoku. Saka pane pamusha panapa patakadirectiwa kana kuti takafonegwa kunzi kuna mbuya vari kuku vanobikira muzvigaba asi vanogara vega havachaoni. Ndikati ko chii chikuitika navo? Ndikati tinenge tingochavashanyira muzuva ranhasi. Ndinonzwa kuti ko chii chikuitika kuna mbuya? Ndo pamusha pambuya pamunoona panapa. Chimuite muchititurukira. Gogo vari kuti kwai handina muriwo, handina nechikafu, ndiri kutobatikana hapana chikafu. Makadii henyu vasikana? Gogo mutashona here? shona ndoiziva mweziva mbichana. Yebo ishe kumhoresei. Maoko aya. Ndiwa nani? Takuzokuona imbuya. Manje munokareti kusina nenzvimbo yokugara. Aiwa sate wari Gogo. Tikagara padivini pacha. Makadiko. Ko munogwa moga wani. Wakuti pape kugara rembuya. Atugwa makagara pasi wani. Nabasa imuri pasi wani. Ko maveserwa moto nani? Moto ni babake. Babake. Vanogara next door. Ko muri kugara mega sei? Ndogara nani muchinditiza. Makatizwa nani mbuya? Vana. Handi zvaita sei? Handizivi vo. Samovata muno? Kumachira aripisa? Mutotsvaka. Ndina machira. Handina machira. Muvata makadai munombuya? Handina kana machira. Ko vana varipi? Vana vapi? Vana vakazvara.
vana vandakazvara koyewo uri kupi ndimi usavona tete ndichiona mbicha amuoni ndirioni mbicha nokuti vasikana ndivoona kuti ndevangwa ndaona structure zvacho apa ndikati haisi vangwa ndoona kumogoziva ndiri wenyu seizve ndowa kuti ndiwangu munhu akabereka mutumbu kare kavo saka ndonzani mbuya vafutumara ndonzani ini ndinonzani ini ndinonzani bekiseki nomekeresi zvaitika bekesi tiripo tove mashure takabatana tizozo vana ndiyaziphilela mangazana siyaphila gogo wena unjani uphila kanjani la njani akupheli ungaboni sikude kodwa melele konobo baphi abantwana bakho uthi ungayisokusokuzana ungasembona ungasokurayi anzichi awusaboni nokubona nama ungiboni ngubona anza ndichawoni nekuona dai ndaiona zvayo zviri nani so baphi abantwana bakho abantwana angwazi baphi mina ngingedwa phela anza andizivi kuti varipi chibvunza gogo vakatanga kugara rini pano pamba qale nini ukuhlala apa endlini 75 years ngine 42 years 47 years 49 years ngiyabuza umbuzo ukuthi wena uqale nini ukuhlala lapha 49 years 49 years 50 years 100 years wena wazalwa nini umoindephi mbuya ndoda kubona Dumi ubani ndamuona hapa ndoda kuda nditsvagire mbuzi mana kancane gogo asodumisane nto ngibone lapha akuna dumisani la gogo yebo mana kancane imbuzi zakho zingaphi imbuzi sikhona umagodla ungaphi kade wothanga incwadi abathiyenhlizile bathi uyadubeka ukubila lokho ngikade kweza umagodla okubila khona okubintana msokuvulile sokubila kimi into khona ukuthi kuphathi sizambulayo kanti wena gogo uyabugula ngiyabula kuphathi sizambulayo kanti ndakuona godi anditsvagire imbuzi dzangu ndozvavasimukira kubva mumba ngifuna ukuthi andinokuzelana uthenzeni imbuzi ufuna ukuhlaba imbuzi kanti unati andiurayire mbuzi ziphi imbuzi zakho zikhona ngaphi zikhona kanti magodla unga angazi ayikhangelani magodla hawana nzala mbuya watsvagaye magodla watawo unendlala yini gogo angidli khangela kati abamvachawo konti mabili yini nakudla kula kudla munakana chono mudumbu akuna mudumbu akuna ndachiqoba wagcinani nokuphuza amanzi natha kade sodumisani lo awuthi mtraga dumisani mwana wangu nxisithi ndiye dumisanani mamchithi ndiye bamvusile anonzi dumisanani okay ngokuganga lokho ade kuthungizwe kuthiwa nguyade kane so wagcina nini ukudla gogo uyathi bona mfundisi badle imbuya ngiziqabele ngwana ade kule qabele ngwana madlati moto ndiyana abika sadza iqabele ngwana yilo ndidlilo la kwandadla chimoto chache kusele kusithwala ilokuzeni isithebo siselile kumbhida khona kokwayo abadlakana chatauya nacho kana 1 bana kunika ukudla bana nompa chikafu ndinokurira masepa kana ndine sauti chete kupera izvi ndo zvazvo udumisani umntana wakho yanze mwana wangu udumisani dumisani ndo mwana wako kombuya manje mntana komu munovatani hakuna mimi mnawazi ukuvula hayi ningavuli ezinto ningavuli ma angifuna ukubona ukuthi kunokudla yini phakathi akula kudla kula lutho so ngingawazi ukuvula akula ngitsho kudla abantwana awuthi ngivule gogo mhlambe kunembuzi phakathi akula mbuzi mana mbande ngithikela imbuzi akula lutho kumotshele gwanani mvula mbuya banouya kuzonitsherera bakomana zomuripo kwanzi imba yamunayo kuvula wayo iripi yekusora zvinochecheka handina imba kuvula wayo ati zvibazo dzakatogwanani dzakatirizwa tichibiswa kwakuiswa izvo zvamini takabiswa zvose dzimba tati ndari kukazi kwake kati upake ye manje vakuita zivu kwanzi vanoita mishani vakaputsa vakaputsa so akusena pakaputswa ndandisipa ndandauya mama yakuno makaudzwa nani vanouya zvevanhu vechibudza chero dumisana ngati nditauri wodumisana wakuchera loko mwana wenyu ndiye akakudza imba yakaputswa zimba dzakaputswa dzose kusina munhu anoimba kutaundi anova ichinyeta akusaka kutauni vari kuti hakusina tauni hakusina tauni
Tawuna. Kade uhlalaphi wena usakhumbula ihouse number yaseBulawayo? Ya zonke ngiyazazi ivini lekhawule kuze ngeThabadala ngiyazazi. Kodwa iThabadala andikangisebenzi besikole. Type. Ya. Bewusebenza eBulawayo wena? Sebafaka izinto into zabo ngabona ze-type. Wena bewusebenza eBulawayo? eBulawayo ngisebenza Ivan what? Ivan Ivan Johnson. Chimbotuza ukuthi ndikubvunza kuti uBulawayo vaishanda kupi ndobva vari kuti vaishanda kuIvan Johnson. Asi dzimba dzakaputsiwa hakusisina dzimba. Saka sivakaudziwa nemwana kuti hakuna so wena udhumisani wakuchela kuti akusena indlu ngaseBulawayo? akusela lutho. Akusela. Wena bewulapha? Ya. Wabuya ukuchela lokho? Ya. Manje akwazona dhumisani ntato wakunono ukuthi uBulawayo akusina kwakaputsiwa. Intombazana cela ubuza gogo. I-address yakhona usayiwazi ngekhanda? Usayikhumbula i-address yaseCountry Park? I-address yendlu yakho? I-address yanga eCountry Park. Hayi ngiyazazi. Uyazazi? Anziji? Kanti ukuziwa Ndoziva. Khawuntshele. Khawuntshele nje anza kusina. Country Park town. I-location. Saka kuti hakusina location yenzikana akandiudza kuti kwakaputsiwa. Ubvunza zvedu gogo siyabona lapha yahlupheka. Vasikana vakakura ngiyahlupheka mina ndizakahamba ekhaya. Uzahamba? Ikhaya lakho likuphi andoda kuda kumusha? Kumusha ndichayenda misha iripo. Ndekuphi kumusha kwenye gogo? Kumusha? Iripo uyu anti musha wangu. Musha wangu stand zangu. Ndakanga ndakacheketa sekuru venyu baba wetu. Sekuru wenu ndandika imati kanzima ukuthi lokhu sekuru khona. Ngamthume buya ngapha. Ngesithi uyakhangela indawo ufuna indawo yokwakha. Asesithi ndoda udlule ngapha. Ungakhangelela uya udlule ukhangelela ukuphimi ngapha. Wafica imindlu siyakhiwe. Iyankathi sakade wochenta mbili kwanza koronga. Ngasendayela lokunyandeni. Wasethi nxa wafa unyandeni nxa sedlula uza kutshengisa uqumo nje uzabona lapho uwakhe khona. Wafica indlu yodwa. Ukuthi ngibona ukuthi khona ubhuti uthiye kule ndlu. Kulo bhuti wayekhona lapha secele besenze wayesebenza ekhaya. Ngithe esebona ukuthi indlu washo lokhu sindlana washo wafakhithi wahlalela saka chikafu mapuwa nani nasi? Mapuwa nani chikafu? Chikafu sani? Sokudla, ukudla. Ngiyapheka mina. Ubani okunika okudla lokho? Igrosa ngubani okunika abantu akula into egrosa. Amakhelwane? Akula into egrosa ngidla. Akwenza anze nisenamba igirokana grocery phansi. Grocery akuna. So ngubani okunika umphuphu? Impuphu. Babiso makhelwane. Umakhelwane kanti ligiri wawufuna ema next door. Yeah. Ufo kubika muno manje mugona kubika musingaonere mbuyi. Munogona kubika musingaone. Kubika ndo akaunza mkuta ndopi. Maudzirwa nani nabo bana. Kwanzi nezuro maidanidzira kuti hamuna mvura wani. Ndinobika kana zo. Ndiye nakazokucherera yaba maidanidzira kuti hamuna mvura. Sayo kudada. Ubani wakulethela amanzi okunatha gogo? Ubani wakulethela amanzi okunatha izolo? Izolo. Izolo amanzi okunatha. Namhla. Owabuye namhla lawa amanzi. Amanzi akhiwe nje. Uthatha kana ikapera munecha sintambama. Nxa ukuthi amanzi seyaphelile uyenza njani? Uyabiza abantu? Bandolezera ukuthi uyamuntu iphini. Because isister udzwa nema next door achitanzi inini right yaibhatise motari because endakatova udzwa zvandikutanda kuti mufundisi vari kusende wakachidana vakapane month vachiti yembona mbuya vedu vakadai vanogara vega uye havaoni kuita sekuti handizozivi unoziva nyaya dzemafamily dzinonetsa saka ndakambenge ndati inini amunoti comfortable kuti ndiuye ikoko nekuti hatizozivi kuti nenhau yei kuda vana vacho vasingadi kuti kunge vachichengeta mai vavo but vakaramba vachindibata vakati achingouyaiwo mungovaona because situation yacho haina kumira kumushi ndati tigare tataura ipapo tikabvunza kuti ko mwana vacho nevaripi vavhuri vana varipo vanovharikwa mwanangu kubuya vanovharikwa nani nomutemo zowemurameni zvavapera iko zonita kupolice vessel bori yokupera nhasi vana vachauya so vakavharikwa ndozvavakakuudzai kuti avharikwa nhasi zuva racho rakaipa lokuvhara muzaiko ndokuti nhasi ndikupolice saka vanhu vose vechishwansimbi vanotadza kuti kunyoreswe mudzokoro womudzeveredzi kumavengi nhasi izuva rakaipa kana vanhu muchenjererezo nhasi munosungwa vanosunga mavoko nemapurisa getskitso ndokuti izuva ramagetskitso police getskitso last day petos kupera livi langa livi ubani wakuchela lokho koko
Andi bakhuluma konke abantu. Bomhlaba noma amazwi akhuluma kimi. Uyawazi amazwi akhuluma kuwe. Wonke abakhuluma kimi ngisho ngesikhiwa ngisho. Ngisho ngesindebele bengitshela ngesindebele ngisho. Kandi nonzo amanzi washawula nechirungu Angiyezwa konke mina bakhulumayo. So ne-English Mina bengichasisa kuphela. So khona apho bangakhuluma khona apho kulokhuzeni. Xa kuthi liyenza wrong, kulabantwana sebenza wrong laphana. So kumele benzoni bafake insimbi ezandleni enyaweni. Naye bengithi ngathi amadosi wasile imo khona uma banobatora Saka like I said ukuthi kati mtemo alright kana Saka guys, I think like zviri panapa ka pane kuti tite DP inako I think I would distance myself without a DP nepanapa because at the end of the day ndakambenge ndamboda ku distance, but what I can do kana pane anokwasa kuvapo nonga chikafu nemagumbezi ndo zvandokwasa kuti tinge tichiva assista nazvo amuona manje because tachinzwa patachifamba apa kwalesa kuti vana vacho vanenge variko kuzasaswa vanenge vari ikoko but havadi kuti vange vachiuya kuzovaona according to information atichingova vanga vachivharikwa mwana andimozviona kuti kubva nhasi kana zvikapera zepolice forest gates ndofunga kubva nhasi kusvika mangwana peruma mangwana uchasvika kwakumusha pana imimi Gogo monzani zita lakho ibizo lakho ngubani ndakungakwazi sengikhohliwe mina Gogo ndimemezi ibizo ngisawazi Gogo awuntshela ibizo ngesibongo sakho yebo Masuku ya i-first name yakho ngubani Mama Masuku ya ade wabhala ngenqodeni bhaliwe wathi ayikho inqola ngiyibone mina ikhona ade kubodo usana akunanqola la Gogo uyatofunga zvinhu zvavo zvise pano ayikho inqola lapho Gogo azvakanyokwa zathatha ngabantwana ukuthi inqola ibile katogwana zviri kwaDumisani igrinile kudumi Dumisana nogarepi mbuye Dumisana nogarepi andizivi nekwanguna ndakaenda nomukadzi wake navana andizivi kuti vanogarepi yeah saka mbuya kachazouya tichikuonai sakumanya munotsvaka Dumisani ndotsvaka mune mukutsvagawo ndanishida akataura ndinowa iye Dumisani ya kuti ataura wari ndikaona zii ndokonyarara Dumisani akaenda kupera ndizvozvo mune mwana wani here Dumisani mbuya imi ndiye ari pano ko vamwe vakaendepi vamwe vari ikoko hakuna pano ngumbu ndiye ari pano ndiye anga ari pano Dumisani nauyu mukomuna mudiki makodha manje makodha vowani andizokomukona ari mwana anti ano akagwara chikuru chiya chemaoko maviri mine mbiri vasangana idoko zvose zvasangana kudai ndoona kuti zvomunetsa mwana wacho asati wamba akairurwa pataka ruoko rukadii manje anonetseka asati aiti vozo saka mbuya imi tichakuoya kuti chikona chega timanya ka tikaona mafuta tigokuvigirai niye ndika momada here mafuta moida shuga here jira rekufuka morida here mbuya muchichanjinja hembe dzenyuka idzi ndokuvigirai rimwe jusi manje ndakavharwa kubiswa izvi chivharai ndakavharwa kubisa zvose mavhiri mari machena chivharai ndakazurira vanhu vanodini vanoenda handinziro here chindai munogara pa zvaiti zvakwana mbuya handei mumba chandei mumba handei tinogara chigarai pasi amuna chekufuka Gogo handina simba zvikuru amuna simba ndagarisa kutambura nechigore chezuro icha ndaposa vano wanda ndafa nezuro mamaita seizvi hamusati masimba ko mukicheni hamuchazivi kuita Gogo vacho takamirira kufurira makamira kupfurira nechunhere mune bhege isaka rine hembe TV ngokwakho mune chi bhege rine saka yai otopikona TV hayi handei guys mbuya toya tokuonai andika panangana dhoka chokanofanira unoshanda nchidoko izvozvo ndochaiva nomunhu anonditsvagira mutsvairo ndeizvozvo kunotsaira hati manje ndindochaiwa ndachiti uya mukomana chauya satokutsvagirai dhoka Gogo dho aripo madho anoshaiwa munhu wekuisa vanawo madho here mbo zvose zvinhu zvakaiswa kumusoro uku zvinhu zvose kupi kumusoro chaizvozvo ko netokuisirai neuyu ka
Nemubhedha handi. Moda kurara pa nemubhedha kagogo. Handina ndava nazvo manangu ndokogara. Ya tokutsvagira mubhedha gogo. Pakanaka Nemachira. chinhu chiripo Mbuya takuindesu. Takuinda gogo. zvakanaka vana vangu. Tona chikafu tokuvigira nga. Zvakanaka vana vakanaka. No munozokiya sei hamuzobikwi here. Ndotabura kunazivati ndaita vanhu hakuna zvoifamba zvinopano chaunenge kumwa hakuna kuno musha unotoona vanhu so nhere kuti tikuna vanangu kuti todye batai kwapa tidini manje zvose dzakambotamiswa zvikaiswa zvose Zvakaendeswa kupi? Zvakaendeswa kupi gogo? zvaya unozoona uko hauonekwa kune chivanhu Ndachiona gogo. Mombe dzakazara kotsi Ndachiona kuti papa nedanga shuwa. Nemwombe. Zvikaenda nemakomana vechienda kwekutama. Wakatama kusirei pano nhai vana vakati kukutora kuenda nemi. Vandiitoindizve nati ndakagariswa nejere iya matsoko. Ndiri pajere ipapo kana woni chindora kana pasi pavangirenda handita ndava nadzo ndokuti ndanifamba chero nhasi ndofarira vijana vokuti wasvika kumapolice station kuti zvipere zvejere mangwana ndiva ndiri vanhu ndichiona vatizokuona futi haisi zvejere ndokuti ndezvedzidzo madzikana. Saka nhasi muri kufara here mbuya? Nhasi mafara? Handifari maningi nhasi ndokuti ndoona kune mistake 4 dzandakaona. Ichivo. Imi yapinda ifoikozi ndakafunga uya zvandari nezuro ndigwara ndikawadzi statement ime ndisikawisisi yese elaini yezvevana ndafamba